ndinoitwa Abraham Chaodzi iye nzvimbo ine ndinoti kwadzana 3 pamba pangu pano 3214 kwadzana 3. Right, baba chimotipa inhoroondo yekuti muzosvika pamuri nhasi kugara panze apa chii chakambonyasura muzvinhu? Chakaitika ndechekuti inini mugore ra1998 ndichipfuura nemotikari yangu nekuti inini ndaiva nematakishop angu apa ndakaona zvinhu zvakabuda panze sezvizvi ndobva ndabvunzawo vamwe vanga ichotenga ndikati ako landlord abudisira munhu waanogara naye mwedzi wakuda kundopera kuma17 kunoko adi kumira kuti adi mwedzi upera akazobhadha zvikanzi havasi rojaba vana vemunotamba navo bhora vaya vaya ndo vane baba vadini vabudisirwa zvinhu mumboko. Saka ndati gare manje ka ndopa ndakazoona vana vaya manje vakazouya kwendiri nokuziya kuti ini ndandine matakishop angu uye ndakachita basa rangu zvakanaka. Ini ndaiva netimu yangu yebhora yanzi Zamuchiya. Saka vana vauya kwendiri zvikanzi baba wachitauya panapa tine nyaya yedu baba edu adini vari kutengesa imba. Ndikati ini handisi kuda kutenga imba ndoda kutenga stand kubudiriro nokuti ndakatoapply ndakatokanda mapapers angu kutown house. Saka ndo zvandatomira zvikanzi tibatsirei because tinoziva kuti vamwe vakatitengera havazotipi mari yedu yese. Saka imimi nezvemunoita ndomuvanhu vatotoona kuti ndimukakwanisa kutitengera mukati mukapedza. Ndikati it's okay zvingova business rese chidaidza baba yanyu muuye titaurire tivaone nokuti ndasingavazivi. Ndobva vandotora baba wavo vanga musi wa19 musi wa19 ndobva vauya baba 1998 zvikanzi ndine vana zvishua tirikutengesa chii tirikutengesa imba yangu aita dambudziko. Okay vana vanga vandiudza ndikati rechimangwana racho vanga musi wa 20 February 1980 ndobva ndavatora ndobva ndaenda navo kwaZiyambi iri vachimo road iya inoenda nepasupermarket square iya ndobva ndaenda navo ikoko ndobva tanyorerwa agreement yedu. Imba yakanga yani 76,000 zvikanzi iwewe wabhadhara 60 ndobva ndavapa 68,000 zvikanzi ko imwe yacho unoita sei balance. Ndikati ndinotora loan handina kuvatarira kuti ndinayo nokuti ndanga ndichita kuti ivo vadini vatanga vabhadhara chikwereti chavo kupi kuremembrance ndobva vanyora zvikanzi munhu uyu haasumuki asi usati wapedza kumubhadhara uye iwewe hauvaki usati wapedza kumubhadhara. Ndikati it's okay ndo manyoro kwakaita bepa rediro ndobva taenda kurimembrance ndobva vasvika obva vabhadhara chikwereti chavo ndobva vaya vatora zvinhu zvavo ndobva vapinza pai obva vapinza mumba ndobva vazoenda kutakishop ndanga ndiriko ndobva ndavapa 8,000 yasara ndobva ndati chiuya tichidini tichichinjisa mwanga muna March zvikanzi isusu ini ndatenga matiketi. Saka ndatenga matiketi ane expire. Saka ndoda kutakura mhuri yangu ndiende kupi ndiende naye kumusha. Then kana ndaenda naye kumusha kumalawi ndoya ndochinjisa. Ndikati zvinozoita zvikanzi usatya because isusu nechi ndasiya mwana wangu panapa. Mwana wangu uyu ane mukadzi wake. Iye mwana wacho haana passport. Inini iye mukadzi wake haana passport. Yesi vantu. Saka vasara kugadzirisa mapapers awo. Mwana wacho ainzi ndaiziya nezera kuti Sax kana baba Simon anga ane vana 2 nemukadzi wake. Saka vakabva vasumuka vabva vaenda muna March imomo haana zombodzoka. Ndakazotanga kuzoonana nawo 2016 ndobva ndakazotanga kuzoonana nawo. Asi ndakatanga kuona ndisati ndaonana nawo baba pakauya tsamba yakanga yanyorwa yaibva kwaMashisha ichinzi iwewe ibva pambapa toda kuti customer client yedu igare pambapa. Ini ndobva ndamhanya manje kuenda kumapurisa ndikati munhu wandanga ndiri kuti ane stand yangu wandanga ndiri kuti ndichinyise zita naye ndaona tsamba asi handisizoti ari papera nekuti ndikangomuona abva atongobatwa kuti chinyise zita iri. Mapurisa akati hazvichaiti kuti tese hazvichaiti kuti timunyorere doketi nokuti tsamba yenyu yakutoratidza kuti nyaya yatakupi kumaloya. Saka ichiita sei chitsvagawo maloya kuti vadini vapindurana. Ndopa ndakatanga kutsvaga lawyer rainzi Patrick Kwenda ndo rakatanga kuchipindurana nawo manje ndokubva. Saka ini ndakamuti iwewe lawyer ite kuti mwana wake iye mudhara uyu akasara ari panapa ndiye anga ane signature yanga ari pabepa ndo ndakaenda naye kwaZiyambi nekuenda kundobhadhara mari kurimembrance nababa vache ivavo. Ziyambi lawyer ndova minister aiwa mukoma wacho iye anonzi Billy Ziyambi. Nekuti akatombovaendera iwo minister iwo vakati panguva yamakatenga imba iyi ini ndandichitori junior. Saka munhu ane zita ripapa ndi Billy Ziyambi ndi mukoma wangu endai panumber 36
ndobva taenda ipapo. But 2016 ndakanga ndaenda futi ipapo ndichitoona ndakarasa mapepa. Pandakarasa mapepa nyaya yangu ndo mamiriro yaita. Ivo vakati hanzi isu tinochengeta mafaira within 15 years tinongeta kubvisa mafaira. Saka yenyu ane 22 years mafaira acho akunetsa. Ndobva ndadzuka. Asi ndakuramba ndichienda. Pandakazoenda kundoona minister apa manje apa. Ndobva vakazonditi enda ipapo kana wasvika ipapo wofona. Ndobva dadi totaura navo. Saka patakasvika tichivaratidza kuti havana mumbozoita nharo. Vakabva chitaurira vanhu vakuti tsvagai faira iroro, but faira iroro harisi kuwanika. Kusvikira 2017 payakatongwa takadyirwa kuti hamuna agreement of sale yakakwana. Yenyu iri papa ndeyenhingiri yakangonyorwa kunzi stand nemasignature. Asi haisi kutaura statement yekuti mwakabhadhara mari uye wakabhadhara chii, yakangonyorwa stand pamwe da stand yekumusha. Kati ndizvo zvozvo zvakaita ndakabirwa chii mapapers. Saka aita kudaro manje ndo pandakazoitwa eviction manje vakanyora bepa reviction muna 2017 yeni. Ari kupusha uyu mwana wacho. Aiwa. Kanti ubaba wayo akamudengena kuMalawi. Aiwa ari kupusha ndo uyu umuzukuru wangu paakaba mapepa akaenda pano uyu. Aenda nopano uyu kandobva anditaurira nini. Saka uyu muzukuru wangu akazoita dhiri kuti aiwa usamuudza kuti dokuita chi zvinhu zvedu tinoda kuita. Saka kubva ipapo havana kuzombobvira vanitaura. Saka pakazoya baba vauya apa vobva vataura vanga vana heri mukoro. Zvikanzi awoza kurudza kuita nyaya yako ndine mazuva angu mashoma yandapuwa kubhodhi. Ndikati alright. Saka iwo tobvunza ukatengesa, zvikanzi takatengesa. Saka kuzobva ipapo kuzoenda kumakoti kwese akutotsika madziro kuti handinambobva ndamutengesera uye handisiri ndakanyora apa. Saka isusu takazodyirwa kunzi mungadai makatsvaga munhu anotarisa signature kuti ndiye here. 2 mungadai mwatsvaga macopies pamusoro akabiwa kuti muma1 plus mawitness yenyu imimi muna kukwanisa kutora witness yamakatora munhu aitounza sadza anga ari grade 5 aiuya achipa mabhirda ndo amakatora. Ndikati witness wangu akafa ndasingazvizivi unogona kunhonga witness chero asingazvizivi sezvavakaita ivo, nokuti iyeka haana kana witness waakatora anga aripo nguva yacho. Vese ava ndevemachi munonzi vanoda kutotora imba yacho, nokuti uyu murume uyu zvaita kudaro akazotora mwana wake anogara Glenfield ndio akazomupa 14,000 uyu. Amupa 14,000 uyu paazouya manje ichiuya kumirira nhau ika nokuti vakuenda kunomutora kubva kuMalawi ichiuya kumudzorera. Hanzi akamupa 300 kuti isusu tizoziva kuti akapuwa 300. Takashedzwa nemwana wacho. Iye paakauya pakanitaura kuti ndine mwana wangu anogara ku4, saka pendinouya ndo pendinosvikira. Anga asati aziva kuti nyaya yacho yakamira sei. Itotaura zvakanaka. Saka mwana wacho akazoti akagarapo ndobva atishedza zvikanzi nai zviri kungofamba sei kupambapa. Tikati tisi kuziva kuti zviri kufamba sei. Zvikanzi nai imba yakadai so ingaenda iri 300. Patakazozoti baba yakadini vakapuwa 300 yevhara murume. Ndo zvakaitika. Saka nyaya yazoenda kukoti payapayaka tadyiwa seizvozvo. Takazonyorera manje kuti nyaya judgment yatapiwa iyi hatisi kuinzwisisa. Kechi2 maloya akambonga achiti mai vari kutonga nhau iyi negrade renyaya iyi havafaniri kuti kuitonga, nokuti vanofanira kutonga nyaya iri pasi pe 10,000 chidzika kwete kuti inoti 10,000 zvichikwira. Hachifaniri kudaro. But zvakangotsikwa ameno zvakafamba sei ndokwatangonyarara. Saka tazotongwa kudaro koko manje ivo vakazodini vakazotinyorera tsamba yokuti tibve pambapa na 2017. Isusu ndobva tazoapply manje ndakazotsvaga rimwe lawyer ivo mai vaitonga nyaya alright vakanyora kuti move up. Saka ndobva tazotsvaga rimwe lawyer ndakazochinja lawyer yari kutangana ndobva ndaenda kuna Jula aenda kuna Jula yamanje ndobva anyorera kuti no judgment yaita iyi hatisongoida kana bhichana haina kodzera nezvakaita. Ndobva anzi it's okay nyaya yenyu ngaende mberi. Ndobva yaenda kuhigh court. Yaenda kuhigh court kekutanga takanzwa kuti pane zvaitika mukaendesa nyaya yenyu yakadai munodyiwa, pane zvaitika. Saka toita sei? Tikati ngatiisei madheti ari pamberi kuita kuti vanotonga nhau aya vange vasiriwo vachatonga. Ndobva ndakaenda inini manje ndaenda inini kuhigh court kuya. Ndobva ndasvika ndikati inini handina kuwirira neloya rangu saka ndokumbira mazuva kuti nyaya yangu iendeswa paipamberi. Zvikanzi ndobva ati
14 days. Ndikati mandipa 14 days ndingakwanisa here kutsvaga mari kana iri mari iri kudiwa nelawyer kuti ndikwanise kusumudza lawyer. Zvikanzi ndo mazuva atakupa iyo lawyer ravo iyeyo ndobva abvunza zvikanzi tinouya tichidzoka here muofisi imomo. Zvikanzi munodzoka. Zvikanzi ndime here muchazoitonga nhau iyi. Zvikanzi tisu tinozoitonga. Ndosaka tati tamupa 14 days kuti imi mudini muye musangane nesu futi isu tadini tanga tichidotonga nhau iyi. Ndobva ndaziva kuti ndopane nyaya iye ndozvichuwa zvanga zvataurwa zviyezvi. Saka ivo vatodhonzera kuti 14 days munhu ungakumbira 14 days kana iri mari inotsvaka ungatsvaga 14 days. Ndobva atumira futi lawyer, akatumira lawyer, akazotora rimwe lawyer rakatumira. Ndobva andoti ngatipe madays tigadziridze zvinhu zvedu. Ndobva atovhara nyaya yacho. Zvikanzi hakutorina. Kobva kwazoita judgment hanzi yakabuda musi wa 1 June. Hamuna kutoenda judgment? Hatina kuenda. Takazongorekana takutongounzwa musi wa 23 musi wa 23 July. Ndobva kauya nepaper zvikanzi judgment yakatobuda. Musi wa 1 June imouya na 23 July. Ndokuchimhanya kutaurira lawyer kuti wona zvaitika panapa. Kwakuchinyorera kutobva taisa nyaya yedu kuSupreme Court. Taendesa nyaya yedu kuSupreme Court ndobva vatambira. Tobva tachida kuti tindovharisa eviction order iyayi. Ndobva tabhadhara mari yedu. Ndobva tati tichindodhindisa ko zvikanzi maofisi akavharwa. Saka tiri kutambira maemergency. Kana zvaakuvhurwa mozouya modini mosenzesa marisiti enyama mabhadhara. Iwo ndobva tagara manje. Uyu lawyer ravo manje ava manje ndo rakachindoita pressure manje zvikanzi hazviiti kuti tsamba yavaisa kuSupreme Court imise eviction order. Asi eviction order yavari kutaura yanga yakamiswa musi wa 2017 uko. Asi ndo vakatora kushandisa muna 2021 uno. Ndo vakushandisa iyo. Saka vachiita seizvozvo manje ndokubva vatumira vanhu. Ndobva vauya manje. Ndobva tatanga nyaya yese takaisa kuningirini kuSupreme Court. Saka imi munoziva kuti munobudisa sei nyaya isati yapera. Zvinorevei? Zvikanzi tanzi nelawyer rokoko enda munovabudisa nekuti ngavabve. Ko nyaya yacho koko handii ndokwenofanira kupuwa judgment. Zvikanzi ngavambobudisa. Ndobva vabudisa. But asi taingoona zvese zvaiitika. Hapana kana kungoti munhu akatengesera mbanga akamira. Vakutotorana vakutenga. Uyu munhu wacho manje anga asitombo hapo munhu iye atori kumalawe zvese zvinoitika through kuzvo. Right. Kamubvunza uyu vatiri kuti hospital apa pasingwe kuti tinge vanzana zita remunhu. Tauroza kuti vamuti magadzisiro enyu aita kuti ndakatarisa nokuti imba iyi ndeyechituba pamba penyu. Maimbowirirana taiwirirana. Pane imwe secret yakatombondiudza yokuti nai shamari uya pano ndobva ndaenda pari zvikanzi ini ndachembera kudai ndikachaswera ndichaitawo mwana here mukadzi wangu kuti uya tiite mwana. Ini ndobva ndatopinda kuti unofanira kutoita mwana because mukadzi wako ukangofa asina mwana hapana chanowana. Saka unofanira kutoita mwana. Yaiva secret kutotiratidza kuti vanhu vadini vaiwirirana. Aitoti kana akabva nechingoro chake chiuya apa chaudza ndipowo mari ndibhadhare chingoro changu ndozokupa tichibhadharana tichipanana. Saka taitova tiri vanhu taiwirirana asi zvakazobvira abva manje zvichienda. Saka imba iyi ainyoresa nezvemuzita remwana wake ndo mambirira zvaita. Akanyoresa izvozvi mukada kutotarisira otherwise mapapers kuna anonzi Forbes. Anonzi Forbes mari kana kuti Forbes. Asi anenge anonzi Forbes mari because kunzi wakwacho anonzi mwana womukoma wake iyi. Ndiye akanyoresa kunzi atiri imba. Ndiye akapa 14,000. Ikati munhu anotengawo imba asingamboyi kuzoti ndatenga imba nai vanhu vari panopa kana kumboona kana kumboita sei kuti mwakamira semba macho kana. Saka anonyatsoziva imba yedu kutenga neutsotsi. Right. Imimi matenga imba iyi ndo zvanga yakaita here makore makaitenga kana zvine zvamakawedzerawo? Zviripo ndakaitenga ne3 rooms. Ine 4 rooms. Ine 4 rooms. Yechi4 yacho waipinda nekuku chibuda nekuku. Saka tongoti 4. Ndo dzanga dziri papo. Izvi dzane ngani? Yane 7 rooms. Alright. Mama mune zvamukatotari pange zvinhu zvakanganikwa nababa maererano neimba iyi magariro amaita ipapa kusvika mauzonzi chibuda iyi munozvoonosemi nezvamungada kutaura zvamungada kuwedzera pane zvataura nababa? Zvipo zvandingawedzera pane zvataura nababa nhau iyi yakagadzirwa nekuda kwekubiwa kwakaitwa mapepa eagreement of sale. Akabiwa iye muzukuru ari kupa akaba
anogara mapepa unomukwadza ari kumperi mapepa ndinotaigara nemusukuru mana watete nguva yese kubva achiri mukomana kusvikira naye bereke vana vake achiri papababa tichigara naye saka 2014 patakachikozomuti ndakoutsvagira imba yekuti tipa bhizinesi tifambise bhizinesi zvakanaka haana kuziva kuti mukadzi wake ari kutibatsira kutengesa ndokubva mubva mupa firiji patatiendai munogara saka mudzukuru ndo zvakamurwadza ndokubva adimura tumabhejisi epamusoro akati sekuru havandibvisiri chibana saka ndinoda kuvarwadzisa ndoda kuwapfidzisa sekuru endane maitokubva ainda nemapepa kwakaita uyu akamutaridza proof ndo yakaita kuti vatangise kutengesa imba takaramba tichitsvaga tichiti pamwe tingawane mapepa kwaziyambi kwachoko ziyambi wakanombhadhara zvakare ziyambi haana kuburitsa mapepa ziyambi ari kurambira kuburitsa makopi akagara inapo mapepa ndo ari kunzi akata 15 years amchamawana but vamwe vari kuti 72 years 1972 mafirazi ariko haikoti yacho futi wakabhadhara anonzi justice sang nachirawo justice chirawo vakabhadharwa mari ndo zvakaita kuti musi wa1 June pavakaburitsa judgment vakapa one side isiso havana kutipa takagara ipo pambapa 23 July ndoona messenger of court ari kusvika nebhasikoro anogara kusatsuku ndokuuya nepepa zvikanzi muri kufanira kubva panapa before 28 ndokaichikubvisai pamba ndikati naimi ko munogoti muri kuda kundibvisa pamba judgment yacho iri kupi zvikanzi ndo zvakabuda achitaura nemuromo wake ndikati babai muri kushanda nemari ndoyamuri kushanda nayo nepurikini handichiona kwamungaende makotesi akavhara ndichiona kwamungaenda asi ndikubvisai 20 July zvadaro so takaenda nemapepa edu supreme court yakaita withdraw yakafara ikati ende munotaidza messenger takavapa vakapiwa mapepa endani manje ava nekuda kwokuti vangava nemunhu wavo mwana wake anga ari kutenga imba ndokuwana mari ekuita sei ekubhadhara iri pepa randakabata panapa ndotaridza ndine polisi ndakamboisa nhau iyi kupolisi kuhare central wakaisa kumorisi depot wakatizvo mudzukuru wenyu asungike nekuti imi hamuna evidence sei akakwana mukana wokutengesa imba yakatengeswa imoti hapana evidence iyeyo akambosungwawo vakabhadhara futi mari vakaburiswa mudheri vakaramba chete kuti nyaya yacho yafamba sei zvamavatora varunzwa chirongwa chedu tine magweta akasiyana siyana vanhu vangadi kuziva kuti muzvikwatu zita rake mukwanisa kutaura zvei anonzi Pinos Magonyo kana kuti Dopa mwana wehanzvadzi yenyu mwana wehanzvadzi yangu mai vake ndofedzipomunda makamoti ana mai vake maererano nenyaya hatisati vari kuzviziva here anozviziva anozviziva kodzimwe hama dzikuti kudi maererano nenavanomira nemi here kana vanomira nemi vamwe vakatoti hanzi tsvagai loya tinotengesa ngombe tidini tigadziridze nhau iyoyo alright ngatimutaure maramiro amuri kuita ndikuona panapa ndakuona ana chimbuzi mukuzvifambisa sei ndopakatoma kutoita zvekutokumbirawo vamwe tibatsirei tibatsirika nechimbuzi nokuti ivo vakatoti kupisa kwataita apa vachatoti nekuti tioneke tichisvika paude vanhu vakada kuziva baba kuti mhuri yenyu yakakura zvakaita sei ndine vana 4 ndinogara navo panapa kura zvakaita sei mukuru wacho ari kuita form 3 mumwe wacho ari kuita grade 5 mumwe wacho ari kuita grade 2 mumwe wacho asati aenda kuchikoro zvokuti mugara navo vese imomwi yamakararaka nemvura mana yaraita amai zvikundose zvakatoma nokutoti hapakwanisi kana taitoita zvekuchingudzira matsanza kuchirasa kuti amai vangadi kubatsirai vari kuna chirongwa paZimbabwean TV vanokubate panhamba dzedu makati kofona nhamba dzenzi kuti tine maloya akawanda vamwe vanotsigira zvirongwa zvedu zvatinoita nhamba dzefoni then 078 32 17 248 dzimwe imba iyoyi mese pakavharwa pese pa muna vanhu vanongouya kuzongorara chiti chimbueni one munhu anogara mukati inoteti akungogara one imba yese yakuna kana vanhu September wese kapedza kubva musi wa6
kunosvika musi wa1 October ndopawakazoita manje munhu pavo yakanga yakashama isina kana chimukati zvese kuzoisa mapeteni kutovhara kuti vanhu vasanoti ndai hamuna vanhu vari mukati. Asi pavakauya messenger kukoti haminoti vakafonerana kana kuti vakaita sei, akauya achizototora makii iyi otora makii kwakutokiya iyi ndotobvunza naiwe ndiwo wamessenger kukoti ero wakutosirwa makii. Handini messenger kukoti ndianotakura makii oenda nawo nokuti munhu auya asati apera. Zvikadzazva makutondibvunza zvandotozviziva izvi ndobva watotora makii. Saka vese vakazosara kutochinja makii uchiisa mamakii nokumvura kwasara kutokiya mvura uchiisa mamakii avo nanhasi. So vanongoti kana uida kuvhura mvura iye munhu wacho ari muhwani kana audani ngiri mumakii anodii auda mvura noyekuvhura kuseri kokubva aenda kuchera mvura apedza otofura. Hai baba ndakubvunza imba pamegara mimi mainge mutoriwo nevamailojesa here vakazoitawo sei? Vakabudiswa vakaiswa panze panapa. Ndanga ndine vanhu vangani ndandine 3 vandaigara navo vakatobudiswa vakaekogara vakazototsvagawo dzimba dzavo chichienda. Imba zvakagadzirwa nekubiwa kwakaitwa agreement of sale. Takatiri kukumbira kuti vaziyambi vaburitse makopizi avainawo vatipe makopizi edu tende tinomirana kusupreme court. Anditi takabirwa 2 mapages pakasiwa 1 last page. Anditi ava vakaiwana kutengesa imba nekuti vakabata proof yedu ndo yavainayo. Anditi saka vaziyambi vacho varamba futi kuburitsa makopizi epamusoro. Makopizi avainangu vaburitse makopizi titsokere mumba medu. Ava havana kana nechi imba iyi ndiyedu asi kuti kuba kwavakaita chete kuba vakaba nemuzukuru wenyu. Muzukuru ndiye akaba abva anobatana nevava kwabva vabatana pamwe chete uibva achionaka kuti ane hama yake iri kuda imba patengesera hama yake. Hama yake yetoetedza nekwaunopinda kunopagara ngaiuye ipinde igare mumba maenu hama yake yacho. Handiti ari kuona kuti hapana kana nichi baba vake havana kana nichi chavainacho chokutaridza ndachokuti ndomuridzi weimba vakaba. Saka katinoda kuti tidzoserwe mumba medu tende tinogara baba pedu apa. Musha wangu wechitsidzo musha uyu nasi uno ndabviswa nekuda kwevaneuti vanhu vane utyiri vana chisveta simba vanoda kudya pasina kuchanda. Munhu akasiyira imba uko akaenda kuMalawi akatofuratirana nazvo. 2019 wakamushedza akauya akamirira kucivil court tikapiwa imba. Mitawa wacho akati ndakuenda kupi kuMalawi nokuti imba iyi ndeni ndeyachaudza ndokubva asiya imba. Makamboona kupi munhu anosara chiloja imba iine marooms mashoma achisara achipedzisa kwaka 23 years now. Wanga uri kupi kusvikira nekuzvino? Paoneiwo ipapo ini kunyatsopacherekedza kana kuti tibve panapa hazviite toramba tiri panapa mutemo wacho ngauye utidzosere mumba medu. Idzi imbavha idzi dzinofanira kuvharirwa mucheri. Vakaba kupa propati yemumwe munhu nekuti mapepa avakatora iproperty yavakatora vakaba propati. Saka vanhu havanofanira kusungwa. Ndaneta ini kuenda kwaResi kuCentral kunoripota kuti nhau yacho ndiri kuisa panapa asi hapana chiri kubuda pakuti akasungwa uyu muna June akasungwa pakabuda judgment yavo iye bvasungwa musi wa4 bvawambomira paakaiswa uku uyu bvatora mari bvandoropatara mapurisa bvaburiswa bvadzoka kumba adzoka kumba havana kubvada kubva mumirire pavo bvaremba chitozvitete vachipusha chete kuti tobvise chete pavo asi haisimba nokuti ivo vari kumira nekuti havana purufu yakakwana. Vane 1 page havana purufu yakakwana vane 1 page nokuti uri kuza kuti ndo vakabata 2 mapages. Saka kuri kunzi uyu akaenda kuMalawi auya angwanisa kukwanisa kujikisa nyaya yekuti azoita akatengesa vachaodza ibaka haachabvumi nokuti akapiwa mari yebvara murume 300 yandataura iyeye kuti mwana wake akatishedza takagara pakana zvinofamba sei munhu imba ingaenda here ne300 ndopatakaziva kuti baba vakapiwa chi 300 yebvara murume saka haachabvumi. Asi kuti ini ndakati lawyer ita kuti mwana wake mudhara wandakatengera imba ngaauye ndiye ane signature iri papa. Umwe wacho haana hake signature iri papa vari 2 Rashid naKilford vari 2 ivavo ndo vakauya vichinditaura nenini nezvenhau yavo kuti vatengese chi
vatengese imba iyi ngavauye vana ivavo vataure kuti hatina kukutengesera kana kuti vasina kupuwa mari vachataura chokwadi nedambudziko randakavanunura apa vanotaura zvishoni murume kuti akamutengesera imba ndini ndakavasumudza kuti mari yangu yandakavapa ini vatengesa imba iyo ndo yakavasumudza kuti vaende kupi vaende kumalago ende aenda haana kuzombobvira adzoka because anyatsoziva kuti munhu akandipa mari yangu yese kapera avava ndo vakazoita follow up mutera mudzosa chokwadi chiri pachena kuti imba ndedu asi kuti kuba kwavakaita proof ndo zviri kuita tiita kuti tive panapa patakagara kuti vatibvise mumba makatibvisa nokuda kuti hatina proof yakakwanira uyezve vakashora futi dare resupreme court iroro kuti zvaradaiso izvizvi hatisi kuchiteedzera ngativabvise chete pamba tiwabvise supreme yacho inozotonga iwane musi wefriday ndakauya supreme court yacho nepepa mota yavo chimira kwakuenda straight kutogo vachisvika kutogo kwavanokabata avo vakamira ndokubva iye abvanzi tambira pepa iyi pati aiwa avo vari ukwavo ndokubva uye kuno vakati seukagara panze we handiti zvikanzi ndopawakandisa ndakabviswa pamba zvikanzi enda kunoona registrar wacho wekumessage of court umubvunza zvakafamba sei ndakabviswa pamba hapana kana iyi nempirini inotaridza kuti pepa racho eviction order hapana saka wakandibvisa pamba iwe registrar uri kuzoti zvakafamba sei makazvifambisa sei naiye message of court wacho anofanira kufungwa message wacho mbavha dzese hapana pamushungu upi